Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV. Nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uyewo. Nhasi tichataura nezvekuwana runyararo munguva dzekubatikana uye nzira dzingakubatsira kuchengetedza mwoyo wakadzikama kunyange zvinhu zvichimhanya. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, nguva dzekubatikana dzinogona kuita kuti upenyu hunzwike sedutu risingaperi. Unonzwa sekuti unomhanya asi usingasviki. Unenge uchida rubatsiro uye mwoyo hauzorori. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kuwana runyararo kunyange munguva dzine puresha. Minitsi dzemweya wakadzika. Kunyange uri kubatikana, tora 2 minutes dzega. Fema zvinyoro, bata musoro, zorora pfungwa. Mwoyo unodzikama, muviri unozorora, uye unodzoka pafocus. Prioritize zvinhu 3 chete pazuva. Paunenge wakabatikana, ita top 3 chete. Chinonyanya kukurumidza, chinonyanya kukosha, uye chinofanira kupedzwa. Izvi zvinobvisa puresha yokuita zvese kamwe. Dzidza kutaura, kwete zvinyoro. Haukwanisi kuita zvese. Dzimwe nguva mwoyo unoda kuzorora, asi varume vanoramba vachikumbira. Kuti uchengetedze runyararo rwako, dzidza kuramba zvine ruremekedzo. Breaks diki pakati pabasa. Break re5 minutes rinokudzorera simba zvausingaoni. Kunwa mvura, kufema kana kungotandara. Paunozvipa break diki, unokwanisa kudzoka wakasimba kupfuura kare. Tora 10 minutes usiku yekuvhara pfungwa. Before kurara, dzima ruzha rwepfungwa. Nyora zvinhu zvawapedza, zvinhu zvauchaita mangwana, wobva wasiya zvese. Izvi zvinokubatsira kuwana hope dzakanaka uye runyararo muviri wese. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kuwana runyararo munguva dzekubatikana. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako, uye uve nerugare. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solution nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira runyararo rwako ndidzo tsoka dzinokufambisa munguva dzakaoma.